Shikai. Hey. Mwana. Hai, nasi ndokutokoneyo makagara. Izvozvo hako. Mwakabwana nguva yekuzorora naye? Tongobva umundi masi ndatomboona kuti toonekwa mvura yanaya kai ndatomboona kuti mbambaira dzangu dzandakasiya dzembeu dzichiripo here paseri pemabhanana. Dziripo hadzo? Mutotipawo. Mutotipawo. Ndo zvacho kuti ngakunyime here nguva ino. Nguva ino ndeyekupanana mbeu ukanyima pamwe ndimutori nemaoko adzo muzondipa futi gore rinotera munozva unombambaira hure. Zvenyu mbambaira dzoda maoko akangwarira. Atoti makadikwa. Unofana makadii munhu wamwari. Tiripo mhanyirira kutaura zvekudya kaizvi nenzara. Izvozoka ndo zvazvinoda kutangwa ka mvura kana yatodai takutomhanizana neizvo zvekudya izvi. Handitika. Ndatendopedze kumusoro kwashamwari vangu uku. Ndakatojaira kudambura nepanapa. Chokwadi. Ino ndo rodhi yekudambura mukati wari kuseri uku. Ndirikugone nondinzwisa masimba. Aiwa panapa kana vazhinji vanotopinda nepano vachingodarika vachingoenda kungoti haiwa semunhu wovanhu hatizomboratidza kuti titi hapana nzira kana kuti chiko ungadaro uri mugarisani nevamwe mugere padzimba pemunhu wechechi. Aiwa panenge pakatosununguka ukangoona vanhu vachingoita mapen down napo. Hapafaniri kurema chokwadi. Kodziri seiko mhuri? Aiwa mhuri dzinofara. Mhuri dzinofara hadzo. Ndodzikuchemedzana kaidza. Ndowari kuchemedzana. Tanzwa nazvo kumba izviya. Zviriko kwese nhai. Ipapa kungochema kwokunetsa. Vana vacho. Zvitaurwa zvacho zvizhinji. Papa hazviperi nguva imwe chete nitaura zvinhu zvakawanda. Ndokukura kwevana. Ndokukura. Bana wangu mukadzi ndakaenda padheni nhasi anondiona da kupedzerana naye. Aita sei kumukadzi wenyu? Aiwa anondijairira. Ane nguva unoona ndichingomuregerera ndingoti madzimai aya hadi kuzorohwa. Asi makazorudziswa kani? Iwe wakutora zvekurudziswa. Ndijiswe kani wafana? Chibaba. Ndijiswe mafana. Iwe Birija wakajiswe mudare. Anditombojiswe mafana inini kujiswa mani. Pamwe makazorudziswa ndani kweye akagona vanhu vakazofambawo nemi. Kana. Mina handijiswe mafana wangu ndasina kutombojiswa baya. Munombudisa aita sei? Akandijairira utano ndakamupa mari shamwari yekuti atenge mbeu nefertilizer tirime. Tikarimawo waka 1 hectare unoona. Hazvizotinetsa unoona. Mimi mari ndakumupa $300 kana kutenga mbeu yacho kana kutenga fertilizer. Mimi mungachengetese mukadzi mari here naingo? Unenge uchiti semwoyo wako. Semwoyo wako akadzi ungachengeteswe mari dzekurima naingoma? Ka uchiti mumwoyo wangu ka. Chamunotowaputidzira hapana. Chamunotowaputidzira hapana. Imi hamuzoziva kuti mukadzi wenyu anoda kudya kuti unoona akaanda nyama straight. Saka kuti mari yese ikaenda kunyama? Obvious. Ko vanotengeko zvavabebhirida kudzoke nyama. Nyama ndo yavo. Nyama ingabva yapedze 300 yevinhikirikinzire nacho. Ko kana imi vamukwambobvunza vakakuti ainhema mira vanondipa mari iyo. Imi vakakuti ichiva mukwambobvunza. Vakakuti ndakaita tsenga usimbopindura zvinhu kwazvo. Zvakadzi imi ndimakatobhaisa mukadzi apiwe mari kunzi imi hamudziwa zvinoitawo mukadzi wenyu hamutomuonawo kana pachenyu mimi kutoti hadi kutoita izvo. Wazhinji kati tiri kubasa ka unongoona nguva shoma ndo yatinoswera tinawo. But mimi kana kungosiya kamesa pakagidzika mari kana ndipa ndokuchengetera. Paipa ungaise kumba ikoko katotaura zvekuchengeterana tikadaro pamwe. Ndokuchengeta ko mimi vegopa chenyu hamugonochengeta mega mari here. Hamugonochengetawo mega mari. Ndinochengetawo imwe kuti imwe yamunochengeta ndeiko saka pane mukachengeta imwe chingotoreka mungochitenga mbeu. Aiwa zvichatoiti. Imimi mungamisa mebhirida. Ngaburise mari iyoyo. Dakutovamisa. Kana makarudziswawo kwete kana asi maroda muchirudziswa nhasi. Asi ndoda kutovapedzera. Munonyepa. Mvura ndiyo yakanaya iyi. Andiunoona. Makatonyura mari makatonyura. Hapana zvamuchataura. Mari inotobuda. Mebhirida hapana zvamungaita ipi. Ndachitipurone pano ka. Kana kakuonai kana kati ndingakusiyei. Ndizvozvo chaizvo. Tine vamwe bamunini vangu vandakadirecta kumwe. Musupi. Zvondorapera iyo.
Svondo rapera. Ndakatopa pandabva kuno paye nchitaura neni paye. Hapana kuita mazuva 2 kana 3. Alright. Kuti vangadaro variwo vandakasangana navo ndine mumwe wandakasangana naye pakona yegarden but airatidza kuti aifamba stereki nekuti ndakatongomukwazisa ndikatozosara ndakutozofunga kuti munhu mamhanyiro ari kuita kuti anga asina kunge auya kwandiri here kuno but ndakazongoti sezvo dziri nyaya dzisiri dzangu ndikati ako ndingamba ndatomhanyisana nadzo here pamwe pacho unobva wada kuti utore nyaya dzisiri dzako ukapedzisira wakuita senge uri kutsvaga vanhu vekubatsira kaiwo vachiuya vega. Pane turasta padenga apa? Ane turasta padenga anenge murefu mbichani. Murefu mutete. Murefu mutete. Asi ndakatozonyumwa hangu afamba ndikatozana ndikanyumwa ndikati ndinoona kuti munhu akanga auya kwandiri. Dare racho ndakawanda ndongoziva ndikati ndofunga idare ranga avinga kwandiri munhu amudirector chete asi haana kasobata kuti paadirectwa nepapi. Saka akazodarikira ndofunga akazoenda kuna mumwe madzibaba pamusoro apo. Ndopanenge akazokwidza nekuti anga direction yepasiri penhingi. Kuti anaenda kuna madzibaba kwaMutandiri? Ndofunga ndokwaakaenda. Ngoma ndakazoenda kuna unonzi madzibaba iyo andikadirector naameguru pe. Ukoona ndakavaona pekutanga nditi ndakaenda ipi ndakudziti vakanditi toda $10 sitasatanga matare chichi ndavapa zvanziva kudzoke nehuku ne$30. Ndasvika ikoko zvikanzi aiwa inofanira kuita 40. Saka panopera dare racho unenge wabvisa. Aiwa ndofunga nenda apa ndikazovhura hombe ikoko manje. Ndikatamba ndonyowani manje. Ndakazongonovati ndaisa ndavapa mari iyi. Vatanga kutora nendimi dzavo chitora ndangoitora futi mari ndikati aiwa ndozodzoka apo kwezi ndandaona machajiro acho vakundipa chidombo 1 chakakura kunge ichi. Hanzi icho chidombo ichocho 1 ichocho unowapa unogeza 3 days ichocho. Kana madzibaba dombo 1 iro ringatoita kuti munhu kuona mwana pa 3 kana 6 zvamatombo 1. Kanzi aiwa chichi but manje apa ndakushaya manje tikablast gangu ndinokati chimwe. Kuti ngavaone zvakanotaura. Anonetsa munhu anonetsa manje. Apa ndomudza rafuta iwe isi mari yangu kai. Mari yangu yanga ichitojiwa yako ndingamuti chiva. Ndakaitora ini. Ndakaitora. Saka haana kumbopopota kana kuda kumhanyisira. Utore memherero nazvo zvokutora mari dzamambobhadhara dzamambokanda muzvimbiya. Memherero dzipi kumaprofita akadaro anotonyipawo zvake akatoroka madzibaba kefake kai. Vana madzibaba ava vapakasiyana mazuva ano. Ivava ndevemari ava vanoda mari vanototsvagawo mari madzibaba. Vanototsvagawo mari. Ndakatamba nyowani kana vaimbodyira vamwe haidini yangu vakatadza zvoizvi. Vakatadza. Saka manje ndakatomukwazisa nditi mamwe ane nyaya akatimire timbokurukura but akatofamba achitomhanya airatidza kuti ane kwaaiendawo. Inde ndakamudirector pano ndo pandakamutomta auye. Aiwa sepano panosvika vanhu vakawanda hauzoziva asi kana ari iyeyo chaiwa muri kutaura anditi asi padenga muchete murefu so anogona kunge ari iye akapfuura musiwo so ndorapera ndo pandakamuona pakona yegadhini rangu apo ndichitotendera rangu munda umu ndakatomukwazisa ndichitoto pamwe ane nyaya imwe atori nayo asi akatongodarika haana kutomboti madzibaba akangopfuura achingoti makadii saka ndakatotowo pamwe ane kwaari kunanga sezvo ana madzibaba wacho akawanda hauzoziva kwaanenge akanangawo nako. Aiwa ini ndichanomuona handiti nekuti pano ndo pandakamuudza pano ini. Aiwa zvingadaro kuti makamutaurira pano zvisu asi nekuti pamwe munhu anenge akavarairwawo pamwe haana kunzwisawo madirections nekuti rodhi yacho handi ndiyo ini. Rodhi ndiyo imwe chete. Ndakatomuudza kuti pakadai pamba penyu inini. Akazodzoka kwandiri akati ndavaona. Aiwa dzimwe dzenguva asi kuti ndingati nekuda kwokuti pano vanhu vakawanda asi kana ari iye wamuri kutaura iye ndoimba kuti akadarikira. Saka iye mukoma wako hausati wamuudza kuti ukatora mari yacho? Ndisadamuudza ini ari pane matomba ndikangonhongowo kumuwaka ndinongoti unge ndiyayo bwezi tuteshe tomuite siyasa changomupa yayo ngogeza. Saka iwe ungaite matombo engonhonga parodhi hausi kuona kuti wakuda kutoomeserawo mukoma wako? Aiyo apa zvokutomuomesera zvandanditoite zvozvega ndokutomuomesera wese manje kumudza zvinhu ndinoona maprofita ekunyepo apa ndangomubvaiza chiti kuti asazoti vamwe pano vangu haana basa neni chichipa isi ati ndezvinonobvunzisa kuti ameguru kandinonzwa kuti ameguru munhu andikaendera ndiyeri chokwadi kana kuti hasa aidi utononga asiye wakandudza bozi nini wakandudza katanzi abhadharisi
Saka ukarohwa kana. Hanzi vanhu vanozongombooma things izvi zvongoti vanhu vamabatsirwo zvaita uzongomti kana $5 makaita basa. Alright. Hawo yakatondirova chekusini. Pamuri kutaura pakuti munoshandira vanhu vakasiyana-siyana vakawanda. Ndakuona sekudaro kuti pamwe akauya. Ine ndezvandichaita apa. Ndakaenda kumba uko. Ndichauya ndichanomubvunzisisa. Mogara naye pasi. Ndinyatsogara naye pasi. Mumubvunza directions kuti makafamba sei. Mwakauya kuno, zvinoona pane vanhu vakawanda. Mwakaenda nekuti ana madzibaba acho mazuva ano ndikuona vangowandisa. Vana madzibaba akawanda zviswa kuchasara panyika kunamata. Saka anodaro pamwe akangodarikirawo akange arasikawo pano pacho. Ndoimba kuti kana akabatsirwa chetayiwa zvinofadza kana akabatsirwa hake. Harega ndione kuti ndingaite sei. Zvakanaka munhu waMwari. Harega ndipfurire nerwendo rwangu. Aiwa zvinokudzwa. Ndichanyatsa kuvabvunza. Ndikavabvunza zvangu ini ndikavabvunza akandozonzwa kuti vari kuti kudini. Rega ndienderere mberi ndachida kuti ndimboona mbeu mbambaira zangu yakutsvayo. Ahora tichaonai madzibaba. Zvakanaka munhu waMwari. Mukoma. Izvo plumbing zvakambozviita tikati mungodzidzirira panapa. Ndizobva tichimhanya panapa. Unoti ndingadzidzire zviri naye mafana. Pamwe mutaga dzeChristmas panapa. Malainirwa kuita mapaipi ndeyekuziva here aya mafana. Usangozviita kunoku vazhinji vacho havaiti zvemaplumbing kunoku. Vajaira kushandisa mablayer. Imimi zvinhu makatozviitira kuchikoro kuti makangozviona zvichiitwa nevamwe. Ndakazoendera kuchikoro mufana wangu ndozviziva izvi. Mukoma. Chabamhanyiswa panapa manje makudaita mafanizi manje asiku makuda kukura musoro manje. Mafanizi ndoya tisingatomboite izvi ndozvatoziva mafana. Imi moti building plumbing futi zvese munorova mimi zvifambiza sei. Zvinoenderwa kuchikoro izvi mafana. Izvi futi makatozviitira kuchikoro. Pane pachinzi vanhu kuchikoro paipai vanhu vanenge vachingoverengera kazvo vachida metsi ndodzavanenge vachida zvino metsi dzangozara mumafoni. Makalkuleta mumafoni. Majaira kudaita maticha akaisa atidi kuita matichas. Chatopedzana pangorohwa vanhu inini ndiri mwana mudiki ndorohwawo zvishoma imi munozongotiburwawo pakati kurire semunhu mukuru. Tichiroverwei naye ngoti vandidedza padheni pangu. Izvi ukazviita usingazviziva usina mapepa yazvino unosungwa. Hamusi kutaisa muti mabhuku toti imi musati mabhuku iri muti mapepa. Zvitomborina mabhuku izvi ndikaita basa kutaisa mabhuku zvinhu zvandakadzidza here naye mafana. But tikatiziva mukuratidza kuti munako kana makakopera kune vanhu vaizviita haiwa makabata ende vanhu ndo vaitokopera kwatiri. Ngoma. Makambozviita kupi izvozvo kubva ndenge kukuziva tisiti atoni maezi akawanda tichikuzei nhasi ndovangomuka ndinoti ndakuita zveplumbing. Kunoku hakuna vari kuwanzoita maplumbing. Murokesheni umu ndo mune dzimba dzakawanda dzatakaita ndikakutsanangurira hatingambomira kakuonekera. Tsanangurai tombomire basa katanga kuita zvokuverengana nedzimba dzatakaita kudhara. Tsanangurai kuti ndatoshanda zvimwe kana yemafana. Ngoma ndokuudza ndopamhanyiswa apa but haini hangu hai munongozvavevo kuti nditori imi muri shamwari yemhepo ini ndini mhepo yacho pakutiza. Indotiza iti hatimbomhanyiswi panapa totoita zvinhu zvokutoziva chaizvo. Akariziva muratidza kuti munako zvenyu muratidza kuti mukuziva but hachatisingade kungomhanyiswa chete. Amabhirita kundoona kuya kudaika pakaipa asi hapana kushata zvaposteri. Vanhu vamanyika akazouya uku ndobva auya taita dhiri nedu akazotora mari yake ndobva atiza chirudzii akatora akaenenge akanzwisa kuti zvakuitika panapa pane pari kudodiwa munhu apa. Aiwaka hamutaurire izvozvo hamunditaurire izvozvo kaini. Ini ndakadya mari yembeu nefertilizer $300 ndichiti mimi pese pamune mashandira muchiva muchindidzorera mari ndichitenga akambeu ndichikanda mumba. Baba saka muda kuti ndiite sei naimi? Ingori nawe yembeu chete mbeu nefertilizer $300 maya ndo zvidiki izvozvo. Asi muda kuti ndidzingwe nabhiridha naimi vakazviziva ndo zvandakaita. Teererai mabhiridha ino charamba kuchingondudza chete amai manjika ndo wandakatozobuda wese zvichibuda iyo vakatobvuma kundipa 1000 amai manyika zvichibuda iyo inotouya ende vakatozvinokupa handikunokukuziva kwamukandiradza ndakamuona kai makaenda ndakatosvikapo
madzibaba imimika achanyatsokutrasta ini asina kutobudikira muzuva ndiani ndibhiridha zvokuti asitozviziva kuti ndichadhiririka ndibhiridha murume wenyu anga arimo ari mukati ndakati wakomana uyai kunototanya nyaya yedu kuseri kwemba takatopedza nyaya dzedu vanombokuzivai here vaya vanyatsokukuzivai mozi ndinee ndichingopfuura nyange dai makatovaprofita vanombozviziva here inini kuno kundongoda mari chete aiwazve mari takawina vapawo tsananguro dzavo hamheno dzinoenderana neni ini ndoda mari pamari takawina tinotoita sei manje nyaya yefertilizer muchaita rini ipapa handina mazuva ndakangoti kukwana muzukuru kana 20 drop oil kutenga ice cream iye mwana muri kutyira inini hamusi kundizivai kumba 20 yeyu maibhirida inini ndada kutsvaga information chete yamunokavha one day sei kombe une fertilizer munondidzinga here kuzvikavha ne1 day chete ndauya naye taza kuti zvino mvura yatonaya kai ndozvamukatya zvinonyanyike manje inada kuda kunozotamba kai zitoba zvakachenjera so vakazotsvaga mari chete ndatopedza nchito zvonoti pachazofamba dzimwe nyaya ka ine ndatoshaika handimbotokubuditsira kuti mamuri kubva nyaya ndiri yangu kana zvaoma inopera nini ndinongoenda kuti marini chinyararire do mbeu yangu yakabuda zvakaimewa fertilizer yangu nechristmas mapedza kachito muchadii kabana chamunoti musatombowata dhiri ndakawina kukuzizivaini ndakawina kuna mai manyika ndokwandakatsoma saka nyaya iri pana pamaibhiridhaka ndonyandafambira kurapo ini vega ndichimanya aiwa kaicheni amuende regei kandipinde mubaka nyaya yedu kai mari yenyu nyaya yemari inotoda kuti tinyorerane pasi titoita kunyorerana rega ndotona bhiro nepepa mirai dzikamaya maibhiridha nyaya yekunyorerana kai dzinozoita mangwana ndadzoka ndouya ndichikupa information chete tonyorerana mangwana kwakachitopedzerana ko ndakauya nemari yacho tichanyorerana chete muri kutoya nemari mangwana here amai manyika anongwangouyawo panongouya amai manyika chitazara ini sara musagaye zvakawanda ndakafungisisa ndinoya madziro momba ini alright kwamai manyika kwapedzerana ndaenda ndakafungisisa ndotevera aiwa ndongorera nemadziro emba kwadoka mangwana iwayo wakapusa seriki babava garapa katakuwa kanichea garapakwa chirire bobo wako nasiwa nonoka iwewe yenda tikuvikisa dzaudya patikudzisa mvura bobo wako kugeza nditi hapana apa dye sadza nemunhu asina kugeza ndii unozviziva ndiwageza ke iwe ndoune kodzero kudya sadza iwewe inini newe ndisitodya sadza pano good kuwe mimi ndapfuura nekumunda uku ndichibva kubasa ndaona hakuna kurimwa kana makomba hakuna kumbocherwa mukuzvifambisa sei mumba umu hamuna kana mbeu hamuna kana fertilizer mari yandakakupa ukatenga che mari handirimo mumba here irimo mumba mari saka muchatenga rini mvura yakanaya ke kumunda kwacho mucharimisa rini svondo rinouya bozi mvura yekutanga kai imvura yekutanga saka tingati titanga kutorima nemvura iyoyo yekutanga inoenda iyi mangwana muite kuti munoita kuti ndakuona makomba nekurimwa kumunda uku bozi mari ndakakupai kudhara iyayo mari makandifarika ndimbonotarisa kuti mari iyo iripo unongoti mari irimo mubakamba machosiya ndinotarisa mukadzi uyo ada kundijairira ari kungoti handisi kuziva kuti akapedza mari hamuna mari mumba umu amboona pfungwa dzake kona yabhirida mari handisi kuiona ke hamusi kuona mari handisi kuiona imba pangaive mari kamumba wamaziti konzi andakapinda mba mari ichienda kupi musada kundiitira mafanizi kapanapa kutoshaya kuti mari akatorwa nani aiwa makunyanyaze chokwadi handisi kugoiona ini mari kungoshaika mumba umu kutoshayika mfunge
Amunopedza mari muchitenga muriwo imi. Kana. Madirenyu nyama makunyanya. Kana. Ndoda kuona mari iripo panapa. Muziya pamakaisa mari. Musade kukonana neni kai imi. Makundijairira zvakanyanya mari. Zvitondishandisa nei mumba munogara vanhu 2. Gozu yangatore mari chimwana chidiki kudaro iyi. Kuti hamuziona mari? Handisi kuiona ini. Handisi kuiona ini. Mari iyo ndoda kuiona panapa. Chikafu chenyu handichada kana chi. Mukuda kundisimudzisa mhepo pano pamba panapa. Ndakutombobva panapa. Kana makandishaiwa 2 days 3 days ndoda kudzoka panapa zvinhu zvapo pano pamba panapa. Mari ndakakupai kudhara. Ko 2 days 3 days meme ndaku. Handichatomboda kunzwa zvisina basa. Wozi mukundinyanya pano pamba panapa. Ndisiri kuiona. Amakamera mafungu. Ndinini sondo ngozvisorera nyika yangu yese. Kuda kuzviparadzira imba kako. Amene. Inda ikoko kwamene maenda. Nodzoka mchitenga imwe mbeu. Kuti andicharowa kapa. Ndiye mnakangarisa akabatwa nenyama. Akupusa chaiko.